mpata tirove pakadzika dzika simudza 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 mpata pakadzika dzika simudza mpata pakadzika dzika simudza mpata pakadzika dzika Tapio. War Almighty Zibaini for the Pitani Pro. Afana to Zipakachara Draima. Jumanda Wakachueba Kabelikia. See Pinity War Almighty. Jenny Orashua Pinifo. Walk out web. See Pinity. War Almighty. Jenny Oroshi. Akioroshi. Rigiti. Chipinga to dadama ntawezi kudiana nyuta ikecho icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mandiri mukati kufamba mukati kufafaitana kutsutula tiri kuitika matima na wosenyika ino muri ya Zimbabwe chakutanga ndinoda kutenda muri ya Zimbabwe vanoona nekugadzira mukati memugwagwa ndakataura mari mwezuro ndiri mukati mekutaura mukati Glenville nzvimbo inonzi tichagarika panga pane gomba ranga riri mukati mekukuwadza motokari dzakawanda dzaimira kuita Cuba zvichida kumabasa chikuti kana kufamba asi ndinopa kupa sando muri ya Zimbabwe gomba rakagadzirwa asi chakazoitika ndechekuti so gomba ragadzirwa road yavharika nemarara gomba ravharwa ragadzirwa asi road haisi kufambika nekuda kwemarara kureva kuti mota dzichiri kungomira zvakare kwasara marara dai vangu wabvisirawo marara acho mukoma KP apinda muroad uyezve kuenda mudenga height 3 meters kubva pasi kuenda mudenga marara hamuoneki inini handioneke inini kunyura handotonyura pamarara ari patichagarika muroad patichagarika Glenville tiri kukumbirawo kakanzuru his worship meya Mafume endani navantu vano mukachose suzu iripo kapatichagarika Glenville 3 icho kwadi muri yeZimbabwe ndobva ipapo paka sorry mukati meguta reHarare budiriro 1 chakamira secho kubudiriro kana vakaenda pa WhatsApp channel National FM muchaona pane madzimai video ripo remadzimai emubudiriro 1 vachikuratidzai nezvesewage vati ivo vaenda kukanzuro vakanoudzwa kuti edzokerai kumba imi kanzuro haiurai anzi sewage haiurai mani vachibva vaenda kunochera chimbuzi nechibhaketi muchavaona ipapo vachienda kukanzuro vakabata bhaketi yakazara nesewage vachitauya nayo pano matimi ina basa ishi saka pawakasvika nayo kumahofisi ekanzuro vakaita sei nguva yandakatevera vachisvika mukoma KP chandakakwanisa kuita kutevera nzvimbo yandakaona mukoma KP aiwa sewage yacho mukoma KP iri kudhubuka kubva mudzimba ichienda makacherwa trenjeriya yapinda imomo honye dziri kuita kutakatira vamwe vakwanisa kutovakira nzvimbo inokwanisa kuti even sewage ichibva muyadi ichinokandira panze vamwe pane sink pane tepi nepanenge pane sewage nepamwe pachona pane mawaya ekunika hembe ikangorowa nemhepo chete iri kudonhera musewage vachibva vaendako vanoti vachisvika ikoko vakanzi izvo aiwa dzokerai tichagarika asi vanoti ivo mashoko aya tanzwa nawo haasi kubudirira saka tatori nevamwe vana izvezvi vaviri vakaadhimitwa nokuda kwenyaya yekuti masewage aya vari kukudzisa vana kurwara taenda ikoko tapindirwa mashoko ekunze dzokerai tichauya sewage airwarise shoko iroro ndo rakazoita kuti vatakure sewage riri mubhaketi vachienda nare kukanzuro ndakasiya vari pageti vavharirwa panze vachirambirwa kupinda asi vakazondibata vachiti vazopinda handisati nanzwa kuti pavakapinda vakawirirana zvipi kana vakawirira kazhinji zvinenge zviri zvebasa dzimweni dzenguva sewage nhasi iri kuvharwa zvakaitika rini zvokuti madzimai vakatora akasewage vakaenda nayo kukanzuro zvakaitika musi weSaturday saka nezuro hapana kauya kuzogadzira sewage hatisati tanzwa kuti pane zvakaitika munoti kudini kuZimbabwe nezvakaitwa kane madzimai ekubudiriro 1 zvakaitika Friday ibudiriro 1 zvokutora sewage nayo mbaketi amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kufamba uko nesewage vakadaka kukanzuro ndikada
kuziva kuti pavakasvika ikoko vakaita sei nebhaketi iri. ndichataura nawo mukoma KB chikonzero time yandakazobva inini ndashedzwa kune rimwe basa vanga vari pagedhi chinamba kuvhurwa saka ndaitoti dzimwe dzenguva zvichadi hazvichaiti saka hatizivi kuti ndezvipi kana basa ranonoka kugadzirwa ndo zvinoitwa here kwai vanogadzira basa ndo zvinoitawo here kuti hazviurayi but izvo zvakagadzirwa zvinofanira kuti zviite sei zvichiraswa. Right, inini handifunge kuti mashoko akataurwa kane kansuro akanaka ekuti dzokerai suweji haiurayi. Imi munozviziva wane kuti suweji inokonzeresa zvinhu zvakaita sei kana zvirwere chaizvo vanhu vanogona akakurwara. Ndiani akataura mashoko akadaro? Yeish tichanzwa okay. 0713938538 munoti kudiniko nechebudiriro 1 tine makekeke nyaya yekubudiriro iyo kanzuro ngaisadaro kekeke bhati chazondipedza madzimai vakatsamwa ndokutakurana nemvura yesuweji kuenda nayo kumahofisi ekanzuro. Ndinonzi Susan Luskwani ndiri panapa paHighlands akachibata chemuti. Ari paHighlands? Yes. Aiwa ichokwadi muri yeZimbabwe ndiso tinotenda pari zvino regai katinzwe boshongora ingoti turu wantobva takrosa kuenda kuNational Heroes Eka. ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsutsura dziri kuitika matimana wose nyika ino paka makomoyo mutare. ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya inosuvisa nyaya inorwadza yekuti pana amai vakaroorwa nemurume wavo vachibva ite vanokona kuita iwo vatanhatu vaita anokona kuita vatanhatu. Amai ava vakaita matwins anokona kuita iwo mimba mbiri ndedzematwins kureva kuti vakaita mimba dzinokwana kuita idzo 4 but dzakaita dzinokwana 3 asi vaine vanokwana kuti vangani 6. Right, zvadaro mukoma KB amai vakasiyana nemurume wavo mwanasikana wavo ino first born yakaroorwa ikaenda kumurume wavo asi yaroorwa kudaro amai vakazosiyana nababa vevana vavo vakapa vana vatanhatu pavana vatanhatu ava vari kurarama vari kuona kuti aivo vashanu 1 Mwari vakatonga Mwari vakatora. Right, zvadaro amai iko zvinozve vakuchigara neumwe murume asiri baba vekutanga akavapa vana ava. Mwanasikana uyu kwaakanga akaroorwa akabva siyana nemurume wake achibva aenda kuna amai vake kwavakaroorwawo neumwe murume akavaroora vemukoma KB vaitogara vese mune zvakanaka baba unoshanda basa rakanaka. Mwanasikana uyu akadzoka kubva kumurume achiratidza kusiririka akawonda achiratidza kuti aitambudzika ende asina pekutangira. Baba vachibva vashedzera vakati kumukadzi wavo mwanasikana wako mwana wangu handingamurasi ndichazama kuti adzoka pakuita mwana kwaye uyezve agowana basa rekushanda kusvikira azoroorwawo. Zvinoita sei? Zvinoitawo vamwe vana. Vachibva vagara pamba mwanasikana iko zvinozve anga ave ne 1 year 4 months ari pamba apa achigara ipapo ndiye anga kutomboendeswa kushopu achibatsirana nevamwe vana asi ari mwana wemukadzi kwete murume. Chazonetsa izvo zvemukoma KB amai vakazvitakura vane mwedzi inokona kuita iwo 6 months chikonzero anogara pamba nemurume wavo. Mwana uyu zvakare ari pamba ipapo akazvitakura asi hana murume ari kugara pamba pastep father pamwe chete naamai vake. Mwanasikana uyu akazorwadzwa nepamuviri wave husiku akasvika pakutakura kuti aende kuchipatara achiti akarwadziwa anodzoka kusvika pari zvinozve akunzi mimba inogona kubuda. Vamwe machemberi vakashevedzera mashoko vachiti mwanasikana iwewe uri pana paizvezve shoko rekutanga nderekuti hauna murume hauna watinoziva asi une pamuviri hauna here zvaungapupura pamusoro pemimba iyi dzimwe dzenguva ungafe. Ndokubva apupura achiti iye regai nditaure kana zvichikonzera ndikona kuti ndife ndokubva apupura. Zita raakataura zita rakareva ziva raakaudza vanhu beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni wo varoi havana piro mumba iwe. Mwanasikana achitaura zita remurume muridzi wenhumbu akati kudini ndio step father vake vanove murume wamai vake kutaura kuno kwatira muri yeZimbabwe. Mwana uyu ane 7 days kubva ataura mashoko but achiri kugara pamba ipapo asi ave ukama vari kushushikana ndezviri kuitika ende murume uyu havasati vagara pasi kuti vachitaura nyaya yekuti kozva zvabuda zvakadai so muchaita sei ende pazvakataurwa haana zvakataura akangonyarara. Amaiwo zvakare vakangonyarara asi chavakagona kuita amai ava ndechekuudza achi hama dzavo pamwe chete nekuzotaura nene. So amai vari kutaura mashoko vachiti ina handichazivi zvokuita kutaura kuno kundapererwa apo ndakazvitakura mwana zvakare pamuviri pake pakatozobva haana kuzokwanisa kubetserwa pamuviri pake pakatozobva pakatokanganisika.
asi ari pamba ipapo. Yeah. So amai vari kuti nekuda kwemashoko wakabuda aya ndinorarama sei, ndogara sei, ndoenderera mberi nemberi, ndosiya mwana here. Mwana ari kuti ndina ndira kwandokwanisa kuenda mai, ndakabatwa nemurume wenyu ende panapa tanga tiri mukati mekuwirirana, ndiri kutofungidzira kuti panapa ndo pandokwanisa kugara, mukandisiya munenge mandiuraya, but zive kuti zvandikuudzai ndizvo vese vari kugere vese izvozvi. Yeah, pakaipa mutare amai nemwana vese vamitiswa nemurume mumwe chete, ende pakaonekwa mwedzi yachona yese iri kuenderana. Yeah. Pamuviri pakazobva pemwanasikana uyu panga pakura sei? Panga pane 6 months. 6 months. Iwo mai vachizokera vane 6 months. Pakaipa. Munoti kudini ko Zimbabwe? Aunza nyaya ndiani papaisa? Amai vacho chevo. Amai vacho pachacho. Ata mwana ndazama kuda kutaura naye ari kungochema. Ari kuchema. Mwana kwa akabva kwanga akarorwa ane muri yakura sei? Ani mwana wani wake wanaye. Ari mwana wani. Ende mwana adakuya naye akamusiya kwa akabva ikoko. Akamusiya kuna baba wacho. Akauya ari msikana. Amai nemurume uyu vanga vane muri yakura sei? Vana 6. Vana 6 ndeve imwe murume. Ndoko vakabva nemwana uyu. Kwavari iko zvinozvi kune 1. Nepamuviri paona. Nepamuviri pechi 2. Ya pakaipa. Chako mwenezi chiri kuti kwini? Chokwadi muri yasima ndikuzivise nyaya iri panapa ndekuti kune murandakadzi akafa aine 32 years kuberekwa. Murume wake vanga vaine vana vaviri. Zvakatora kuita 3 days munhu kuti avigwe zvichinetsa pachiita bopoto uyezve hama dzichinetsana kusvikira vazofamba, asi nyaya yakanetsa ndiye kuti murume wacho akadonha achibuda mumba mune chitunha achibva chikoka gombo. Murume wemudzimai angashaya achibuda mumba manga mune mutumbi achibva adonha ndokuchikoka gombo. Akati ndiri kunzwa izwi richiuya munzeve dzangu chichiti handivigwi usipo, handivigwi usati warapwa. Zvakaita kuti musha unzi hausi kucherwa, mutumbi uchibvotakurwa ndobva wadzorirwa kumushari. Kuti baba vaende kuchipatara vachibvoiswa plasta, akutsika kutsoka achibva asvika apo. Mutumbi waiswa kunzi vanhu vakuda kunochita sei kunoonekana nemufi postmortem. Body viewing andidika vakunoonekana nemushakapu. Murume akufambawo zvese kuti angosvika pakuti atarise mutumbi, achisvika pamudzimai wake asati asvika ipapo achibva atanga kuita sekunonzi ari kuona zvinenge zvinyunyu zvinonzi zvidiki zvezvya zvakuya kumaziso kwake, achibva ati handichakwanisi kuona, ndiri kutosorwa. Asati asvika pakofini kuti aone mutumbi ndobva atanga kusaona. Asi kusaona aiona, asi aiti ndine zvinhu zviri kundipinda muziso, ndobva adzokera. Vanhu votaito sei achibva adzokerwa, asi murume aiti achidzokera zvakare, mudzimai wangu ari kutaura munzeve mangu kuti handivigwi usati wasvika pandiri, ndoda kuonekana newe. Ndobva aenda, vanhu vazama kumugeza maziso, vazama kuita sei. Iye aripo ipapo, vanhu vari parufu mukoma KB, mvura ikakuita sengeda kunaya, vanhu vachiti kati manye vakomana tikatangirwa nemvura, musha wacherwa uyu atizokwanisi kuita sei kuviga munhu, chikonzero munenge maane mvura. Ndokubva parohwa nemvura. Pachirohwa nemvura murume zvakare ndeumwe wezvimwe zvinhu zvakarohwa nemvura kusanganisira muti uripo ipapo. Meni yakarohwa pamba ichibva roma. Zvikanzi nevantu sei tsvagai mubatsira uye panapa. Zvikanzi hongu muchatsvaga mubatsiri, but zivai kuti machera guva richitendero kwanga rakadaro pachibva paita vamwe vana vanga varipo vakati vedu we panapa hapana kumira zvakanaka, pakutotyisa kugara kana pakurohwa nemvura. Asi zvatiri kuona zvanyanyisa zvonyaya kumurume uyu, tsvagai mubatsiri achibva shedzwa, but mushachiri bakashedzwa aibva mukati meguta reHarare. Inzwai mhuri yeZimbabwe zvimwe zvakaitika. Vanoti iwo mukadzi uyu anonzi akatombofa ari pamba asati aendeswa kuchipatara, akaita 2 days ari mumba, but pakaita 2 days ari mumba zvake zvakutorwa nemubatsiri. Mukadzi uyu akatsamwa, but munhu wakatsamwira ndiye murume wake. Kuti aita sei akatsamwira murume kuti aita sei? Zvikanzi makasara mumuendesa kuchipatara, but akatombofa, but afa kudaro akatozopepuka zvokudziya muviri kuti aendeswe kuchipatara nokuda kwezvaangaitwa nemurume wake. Nomubatsiri, ndiri kukumbira tipinde mumba nehama dzamunoti ndidzo hama chaidzo, ende ndikukumbira kuti izvo murume iwewe pane zvauri kusangana nazvo hausati wasangana nechinhu, kuri kuuya zvihombe, kuri kuuya zvidhaigwa panapa nemusha wese uri kuda kuparara. Ukasapupura zviri panapa, zvikanzi nomubatsiri murume ushu
ane mushonga wake waanawo, but anga achishandisa mukadzi asingataure naye kuti mushonga uyu tikushandisa tese. Paakaona kuti mukadzi akufa, akafonera ng'anga yake ichibva yamudza zvekuita. Asi mukadzi paakafa, iye achifungidza kuti mukadzi afa, ende chokwadi kuti anga afa, kwanza akaita bonde kaviri nemukadzi wake chiri chituru akafa. Ndozvakatsomona mukadzi uyu kuti waindishandisa ndakafa. Ndozvakaita kuti mukadzi azotanga kudziya zvakare, iye azoudza vanhu kuti mukadzi wangu arwara, but aitomboziva kuti mukadzi akafa. Kusvikira mukadzi atakurwa ndokuendesa kuchipatara, mukadzi udzwa shoko rokuti mukadzi afa, zvanga zvaitika kare. So mukadzi ari kuti aungandishandise, that same shona pane zviitika murume uyu, pane zviitika zvese. Saka kuti kupedze nyaya panapa, mukadzi uyu ngaataura achiudza murume ngaataura achiudza mukadzi wake zvakaitika zvose. Akataura mukoma KB kumukadzi wake kuti mukadzi wangu ndikukumbira regero pane zvandakakuita, ende ndakakushandisa kubva kudhara, ndakaita bonde newe kari kuraundi katatu, kechitatu ndokawakazondibata ndikada kukundikana kubva pauri. Kwanza akatozobva zvenharo pamukadzi uyu, but iye achiti akafa. Ndopakazoudza vanhu kuti mukadzi wangu kunoku zvisese achibva takura kaendesa kuchipatara, but pakasvika kuchipatara anga ndikasaini kekudziya achibva azonzi afa, but pachivanhu aitonzi anga afa. Ndosaka muchiona murume uyu ari kutoshorwa, ari wanemeni panapa. Mukadzi ari kuramba achiti uya padhuze pandiri, ari reurura taura zvawakandita. Hey, so akazopupura, apupura kudaro zvikanziso panofanira kuti pabhadharo bhadho zvenye zvaitaura kubhadhara mukoma KB. Mukadzi akati iye ndoda kubhadharwa nezvinhu zveziya rako, asi ndichakupa 4 years dzekundibhadhara. Panapa ngandivikwe usandipa kana chinhu nokuti ndiri kurwadziwa. Achibva vikwa, so mudzimai akazovikwa, mukadzi akazovikwa. Murume aive atsvaga mushonga wei waishandisa mudzimai asingazvizivi. Hapana kuti mushonga wanga ari wei, but mubatsiri akati baba vakatsvaga mushonga wavaishandisa mukadzi wake ari mupenyu panapa asingazivi. Asi pakaundi mukadzi wakauda kufunda kung'anga yake ikamuudza kuti izvo ita zvakati nezvakati, chinova chimwe chinhu chaakaudzwa chekuti ita bonde nemukadzi wako. Paunofungidzira kuti afa, ita bonde naye, achibva ita bonde naye. Ndo zvakasenge zvakumunetsa iye kwezvinozve, arohwa nemheni, ari kutoshorwa, akuita senge bofu. Anga ari mukadzi aimudza kuti handikwanisi kuti ndife ndipesana newe usina kupupura kuvanhu pane zvaukandiita kusvika ndife. Iye mudzimai akafa nechirwere cheichi chakamuuraya. Iye pachake mukoma KB ainzi kwanzi aipera simba dzimwe dzenguva zvokuti kana akarara dzimwe dzenguva aizokwanisa kutombomuka achiti ndakati chingokundikana kana kusumudza nyama dzangu dzese kuti mudi chirwere chakati chaichochuka chaitonesa paari because aingoperezeka. Murume haana here chekuita nekufa kwemudzimai uyu? Hachitoripo mukoma KB. Kana kuchinzi aishandisa munhu iye asingazive, panorodze pane zvimwe zvezvimwe zvaita, ende akaudzwa kuti mukadzi wako kana afa ita zvakati, muna chafa iwo siri madokta. Veukama vemudzimai wemushakabvu vari kuti kudii nenyaya iyi? Ndo pataurwa nyaya yekuti iye akazotaura ega achiti ndakuchivikwa, but pa 4 years unofanira kunge wabhadhara. Inove list yatisina kuzopiwa mukoma KB, yachapiwa kuti list yakataurwa kunzi abhadhare pa 4 years ndechi ndechekupichi ndichekumwenezi. Mwenezi machinzwa chekubudiriro 1 chekwamutare pamwe chete nechekumwenezi. Mirako epanapa mukoma KB inyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuchiweshe ine murume akunyadzisa, murume ari kubva uno, but nyaya yake ndeyekutora madzimai vanhu. Chiweshe chakaitika pachiweshe mhuri yeZimbabwe nezuro chaiyo pane murume akabatwa, vanhu vari kurufu, iye akashedzera kuti kumukadzi wake ndakuenda kurufu. Paakati ndakuenda kurufu akabva aenda kumba kwemukoma wake, kumba kwemukadzi wemukoma wake. Kunopinda mubhedroom mumba mamukoma. Mukadzi ndokuziva zve anganika kunzura kaari kuita munhu ane munhu wake anomutevera mukoma. Yezo atori mumba mari mamukoma maari kurova mucheka. Ataroba papati mukadzi ndokutevera, ndokufamba ndokutera, ndokumira muberere, nzeve dzekuda kunzwa zvaari kutsvaka. Achibva kurufu amai kumakunde, amai kumakunde, chekesa musoto, kumakunde, kufamba uko ndokunopinda ndokuteerera ndokunzwa kavoisi kari kubuda pazasi ndikani ndikamudhara wake murume wake, ndokubva afamba kunoudza vanhu ndokuenda ndokukomba imba, vakomba imba ndobva vanoka. Halo, vachibuda ndokuona pana vanhu vakawanda, murume ndokubata amai ava vatori nevakwasha, amai vakabatwa, baba munini ava atori mwana mukadzi nemhuri yakewo zvake ari kunonga nemwana 1 kana 2. Mai guru vatori vakuru by far. Mai guru vane mhuri yakura sei? Vatori vakwasha. Baba munini asati achobhori nemwana anodarika grade 5 kuenda kuchikoro, achine mhuri diki, achiri kumhanya namai guru, ari kudhonza dzinodhonza ngoro.
Kwa mukoma wari kupi? Mukoma ari kubasa kwa Harare. Hai! Kumashuro uko zvakare. Murume uyu akatombobatwa na mukadzi wemunhu. Mukadzi wakaita zvokutengesa, mukadzi wakaenda kunotengesa, mumwe mukadzi wepanext door akatobva kumba kwake kunopinda mama murume iyeyi. Ndio makabatwa ari zvakare. Akatobhatariswa. Akatorerwa zvinhu kwa mambo. Mombe nembudzi nezvimwe kunze hauna mari kubhadhara, bhadhara zvokuti wabhadhara. Nhasi unabva abatwa zvakare. So murume ari kubva mukati meguta reHarare nhasi akananga pachiweshi. Kutanonzwa nyaya yekuti mukoma kumuningina wake. Mukoma wafonerwa. Kuti muningina wenyu awanikwa ari mumba menyu. Takambata. Muningina ari mumba. Baba Isabel, zvakaiteka kumanguva iyi bamunini vakabatwa nguva ina Maiguru. Usiku kana vari kurufuka kana vachiridza ngoma. Kana muchiti usiku kumanguva iyi. 11. Kuti Maiguru wanga sina kushedza muningina here kuti panga pane zvichinetsaka pamusha apa kuti vagadzirise dambudziko repamba. Kuti baba Maiguru akashedza baba munini. Yes. Kuti kuna zviri kunetsa sezvemukoma unyasiko. Chokwadi zvainetsa. Ndo zvakapindira bedroom. Vakavabata pane zvavaitere kana kuti vaingodiscasa mubedroom. Baba pati muningina alikuwanisa ari kupinda mubedroom mamukoma kuma 11 usiku vachidiscasa vari imomo vari tu. Handisi kudziva vateereri munoti kudini nechepachiweshe kai chiweshe. Saka mukoma vari kudzika nhasi kuenda pachiweshe. Vanatendera kuti takamirira mukoma asvike kuti tikwanise kuita zvatoda kuita zvizinde zvei. Vanhu pavakaungana bamunini kuti muningina achita sei achibva mumbomo pane mashoko akataurera. Iye haana kana mashoko aitaura aingoti zvamuri kuona ndo zvaitika. Unozoninga kungotarisa pasika imbwa yakateerwa nangoma kapfupi kana iri mubhazi. Ko Maiguru aiti kudini? Maiguru aya ndo anga ari mahwani kokufirisa. Paka. Nyaya ndinayo pana pamukoma KB. Inyaya yakaitika kunonziko kwa Mutoko. Dombo rine nhivi. Kwa Mutoko dombo rine nhivi kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe pazuva ranozuro. Pane mukomana ne 17 years zokubereka anogara nehama dzake mushure mekunge baba namai vakasiyana but pane mumwe akatotisiya zvokubva panyika nekuda kwerofu. Mukomana achigara kudaro. Pakamboita nyaya mazuva apera ekuti kune vana vadzingirirwa. Asi hapana mwana akabatwa. Kukazomboita nyaya zvakare yekuti kune muchembere ari kuma 80 to 90 years akarepwa. Asi fungidziro dzanga dziripo nezuro kusora zuro muri yeZimbabwe kune mumwe murume ane mukadzi wake anoita zvokutengesa achifamba. Akatengesa achifamba ndikubva aenda kumukungu murume wake ndikubva anopiwa mari. Mari yanga akapiwa yanga ane munhu wake yanga iri mari inokuti $110. Yanga iri muhomwe. Mukomana ndokutamira mai vachifamba ndokubva abata ndokubva avadhonzera musango akavarepa kati kwaunda 3 times. Ndobva atora banga achibva chika pamhanza. Amai vachibva pasi, amai vachibva vaenda kumbe kudai vachibva vasvika vakanoudza pamhanza pavo vakatosvina kuchipatsira kunosonera about 5 stitches pamhanza. Mukomana achibva pasi. Mai vaenda kumba ndokubva vanogara pasi neumaudza murume wavo ndokunogara pasi. Nzvimbo dzandiri kutaura muri yeZimbabwe dzine masabhuku aripo. Vakagara pasi masabhuku akafanana namujeni madya pamwe chete na Nyakwangwa. Vachibva vaungana vese toita sei pane gomo riri padhuze. Saka vakomana ngatitsvagei mhandu, ngatitsvagei mundi, ngatipinde musango. Ndobva vapinda musango pasina maminitsi ndobva vavhurumutsa tsuro yavo ndobva mbata. Aitogara mugomo. Ndobva vanomubata ndokumusunga ndokuenda nawo patownship. Ndakapedzisira vapa township vafonera polisi inonzi Makosa police station iri kwaMutoko kuti iye achizotora munhu uyu. Zvinhu zvakaitika nezuro izvozvo. Munhu uyu anozikanwa munharaunda iyo. Andozikanwa munharaunda. Vabereki vake varipo. Vabereki vake ukama vake varipo but vabereki vake vakasiyana but panishazi kuti ndipo pane mumwe one akafa pane murume nemukadzi baba namai vake but anga chitogara nehama dzake achizikanwa achigara muzvimba. Kana ari iye aita izvi mhosva zvakatasana nadzo dzinosanganisira dzipi? Yakasangana nyaya dzekudzingirira vana mudondo, nyaya dzekurepa, nyaya dzekubaya vanhu. Zvakaoma. Tinotenda masabhuku nebasa ravakaita kubudikidza kane vana venharaunda kunobata kamurume uyo anga ashungurudza kutadza kugara zvakanaka kwevanhu munharaunda iyoyo. Baba Isabel, mudzimai akauya last week pane mubvunzo wauya panapa uye anga achitsvaga kavanobatsira mushure mekunge amera nhengo yechirume panhengo yake akazowana anobatsira here. Chokwadi akatorwa mukoma KB zuva iroriya akabva atowana munhu akamutora
anogara kuchitongwiza ndoko akaenda kunobatsirwa. Mati manzwa ere kuti awana rubatsiro. Atozvibvunza nhasi kuti zvakamira sei, since tatofungidzwa tinenge tiri mhanya mukati mutsvagadzi munyaya, but tichabvunza nhasi kuti kwaakaenda. Chero izvezvi anogona kunge akatoteerera, munogona kutotibatsira kuti anogona kutibataira kuti zvinhu zvangu zviri kufamba sei, asi kana asina kutibata panguva ino ndichamubata inini tigobvunza. Uyezve ndigogona kunosvika chaipo pari kutobatsirwa kunzi vari kuonawo sei, zvakamira sei, zvichafamba sei, uyezve kubva zvaenda chenji yavepo ndeipi. Yamakataura yekumuzarabani yambuya vafa vachimuka hanzi yapapi yeiko zvino mukoma KB vakazofa nezuro, vakazozorora. Ambuya pane here mashoko avakataura? Handina mashoko andandinaudzwa, but vakazorora. Asi ndabva ndavatiwo mune chokwadi here, dzimwe dzenguva anogona kuita sekuti kumuka. Saka takangomirira Avasati vavigwa. mutumbu uchiri kumochwari. 0713-938-538 0713-938-538 regai titengese tobva takuendesa ika kunational heroes eka uko kuri kuvigwa gamba renyika Comrade Justin Mupamanga. Ndabvunza kuti richaita gamba richingani kuradzikwa pamarinda anoradzikwa magamba enational heroes eka. Kana uchiziva debate pa 0713-938-538. Baba Isabel ndozvautisa izvozvi vari kudaka kukubatai kuti mudzitsudzure munobatika papi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ngachida kundibata munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba